Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irari mwezuva tiri mukati kamezororo reEaster. Vanhu vari kuenda kumamisha, vanhu vari kubva kumamisha vachiuya kuzoonawo muchirungu. Mota dzinenge dzichipesana, vamwe vachiti toda kuenda kumamisha kuzororo, vamwe vachibva kumamisha toda kumboenda kuchirungu kuzororo. Naizvozvo tiri muzororo reEaster, asi ndonguva zvakare inowanda dzetsaona. Naizvozvo toda kuti timbonzwa kudivi rechivanhu kuti chiko chiri kumboitika, chiko zvinombofamba seiko kuti tsaona dzichinge dzichiwanda munguva yatinenge tichiwanawo nguva yekufara. Nekuti kana tichifara kane midzimu inofara, ko vanhu vanozopedzisira vochema sei? Nanhasi atina sekuru Gusvi ndo vatinawo muchirongwa. Sekuru Gusvi munovaziva, vanobata vari kuchivanhu, uyezve vakaita zvakawanda zvandinoziva zvamusingakanganwe. Kuna vasingavazive, mirai timbokuratidzai sekuru Gusvi. Uri kuchema imwe nyaya iyi yakanaka kudai. Konjani ari kutera mashura ari kubva mumakuwa uyu? Ndiani ndoni? Ko uyo. Okira itoni. Reka ntaure na. Ndino wabereki wenyu pano. Great mjani wako iwe. Great. Great mwana wangu. Mwana wenyu. Bataishona yatinoshandisa neyamunoshandisa dzinosiyana. Ko Anton, mwana wenyu futi. Walipiwa nao? Vakadzama. Wakaparara. Ndati ndiri kunetsana nemakuwa pano, ndati ndiri kunetsana nemarinda pano, nditsinetsana newakafa. Wauya wagara apa ndataura nawo, zvikanzitaura ina babava. Pano nyaya iri kunetsa, pano inoshamisa, izwi rinofura kwazvo rotaura, zvikanzi wakurukurira baba, zvikanzi wanai zvirikiitika, wana vari kuparara, wana vari kufa zvisina tarukano. Ndofunga mavaonaka vachibata basa, taura vanhu nemazita. Nanhasi unoka ivimbo yedu yekuti vanokwanisa kutiudza kuti chiko chiri kuitika mumigwagwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Niko wana wapela chakoleka Tine shokola toda kutozama kuedza kutsvitsa kwakuru wenyika. Wambotipowo mukana ndava isisu tikasimuka wechiwanhu tikaenda zvakaita mumugwagwa. Muri kuona mumugwagwa muri kuita matsaona? Tikaenda mumugwagwa umwe isisu takapfeka zvatakapfeka izvi toonekwa tiri ipapo. Panoita mutauro.
apa tinenge tichitonokumbirawo kunokanda bute pasi kuti wadzimwe tiregererei wana wakuwara mumugwagwa, wana vari kupera mumugwagwa, wana vari kufa mumugwagwa. Titori nenguva yatinoda kukumbira, tipuwawo mukana wekuti tipuwe nzvimbo yekuti apa imboitai muri papi, toita chiwano chedu, n'anga dzoungana todaidzana masvikiro ouya tokumbira kuwadzimu kuti tiri kukumbirawo kuti zvinhu zvedu zvifambawo zvakanaka munyika. Zvimwe zvinokanganisika nokuda kwokuti taakuresva chiwano towandira kuchirungu. Zvinoti vanhu tinofana kufunga kairi. Tinofana kufunga kairi, tikaenda kuchiwano tinoendawo kuchirungu, hatirambidzirwe kuenda, asi chiwano chinodikana. Ichokwadi kuti Mwari atinombonamata mumwe chete. Mumwe chete. Wadzimu wadu anototsvitsawo ikoko. Iwo ndiro dzawo dzinotsvitsawo kupi? Wese wanomhangara kumwe chete. Ndakanzwa paya pachirongwa chatakamboburitsa paya muchitaura kuti izvo kuti kune hachi anotsva kudenga kana kuti munhondo here uchanovapisa kana kuti kutoa. Izvozvo hazvina anoziva izvozvo. Kuti kuchanotsviwa kudenga. Aiwa, moto wacho kuti achashandisa machisa api hatina anoziva, pamwe kagwenya kachanobatidzisiwa hatina zvatinoziva. Saka zvichireva kuti vanoita zvechinamato vazhinji vacho vachanotsva nokuti ndo vari kuziva nezvemoto. Vanoita zvechivanhu hakuna moto. Kuchivanhu kwedu hakuna moto. Kuvanonamatawo ndiwo achanonotsvawo. Isusu kuchivanhu kwedu aiwa tifunge kuti isusu tine chitongobika mabira edu ikoko tichingonakidzwa hedu takanaka. Uyezve vazhinji vanopfungwa dzekuti munhu wese abata bute ashata muroi, nekuti bute rinoshandiswawo zvakare nevaroi. Regai ndidzoka kumashure. Mambondipinza panyaya dzomatongerwo enyika. Regai ndikuzivisei ndichiti munhu kuti wadzipa pachigaro, hakuna ari kuzoenda pachigaro asina kukandawo bute pasi. Muri kupanzwisisa? Washoma vanozongopfuurira mberi, asi zvigaro zvizhinji vari kuisa bute pai pasi. Ndo chiwano chedu. Tikatotanga tangotaura kuti zvematongerwo taakutotanga kutoshandisa bute, tatova muchiwano. Ichocho chiwano, umambo chiwano, usabhuku chiwano. Hakuna izvozvo zvega zvega zvine chiwano mukati izvozvo. Zvino utongo hwemadzitateguru. Vamwe vanoti kunyongana kusawirirana kuri kuitwa mumafungiro nevanhu, vangave opposition yangave ruling party, kusabatana pamwe chete, kunonge kuri kukonzerwa nekusatedzwa kwechivanhu. Uyezve vechivanhu vakawanda vanotaura kuti Zimbabwe haife yakagadzikana kusvika vese vakafira mumasango munguva yehondo vadzoswa kumusha. Munoti kudini mashoko ewayo? Ndinozvitenda. Zvekuti vanhu vari mumasango vanofanira kudzoswa kumusha ichokwadi. Iwo musoro wambuya nehanda wacho hausati watodzoka. Hatinawo hedu chatinokwanisa kuita, nokuti kwatiri kunenge kuri kuzasi. Asi dai tichimbopuwawo mukana wokuti titaure, tinofanira kutaura. Tinofanira kuteera musoro iwo uya, kuenda kwacho kwawakatora uchienda uko, udzoke futi mui. Tingagona kutanga kutsvaga mapfupa ambuya nehanda nhasi kuti auye mumusha nezvikonzero zvekuti pano zvimwe zvinhu zvinenge zvaakuitika zvatinoona, dzimwe tsaona dziri kuitika dzina kumira mushe hombarume. Saka zvimwe zvacho zvinoda kuti tidzoke kumashure toenda chiwano chaicho, madzimambo, masabhuku, masadunhu nevanhu vakadaro, neutungamiriri hwenyika. Pomboitiwo bira rinobikwa imomo muNational Sports Stadium imomo, kumbikira dibira imomo vanhu voungana. Poitiwa chiwano chakasimba. Kana kutsvaga imwe nzvimbo yakasununguka, poitiwa chiwano chakasimba. Chiwano chinodikana hombarume, hatidi kunyemberana. Nyonga dziripo, dzimwe nyonga dzadzo vamwe vanenge vachingoda kukudzwa mazita chete, asi tinewa tinenge tatita mugadza. Ngaaenderere mberi achigadza kusvikira mumwe achisarudzwa zvichienderera mberi zvirinei, zvichidaro nyika ichifamba. Nekuti
Sendada kubvunza mubvunzo uyo kwamuri mimi ndimunomboti kana mhepo yakabata pamuchita kuti iyo bva kuguwa uya pano titaura. Ndakachifungidza kuti kuda pane masoko amunonzwa anotaurwa navanhu vari mumasango. Vari mumasango vanochema. Vari mumasango vanochema. Vanodawo kuuya. Tine mapfupa akawanda ari musangomo. Vamwe vasati vadzoswa mumishama yavo vanoda kudzoswa. Kana zvikakundikana izvozvo tinochiwano chinofanira kunge chichiitwa. Nyika yese ichidzinga iye youngana panzvimbo imwe chete. Ipapo tichikumbirira wari mumasango takakundikana kukutorai asi takukuzivisai kuti musho wenyu ndiwoyu. Nyika yakufamba yakadai, zvinhu zvakufamba zvakadai, zvinhu zvakufamba zvakadai. Asi nedambudziko rokuti takuwanza chirungu hazvichafungwe. Unotonzwa umwe achibvunza kuti achinei mabhonzo akaora kare kare. Achinobatsirai. Nekuti vanhu vari kunofukunurwa nhasi uno ndinomboenda kune exercise yeriberial inoitwa kunyanya navanonzi vachinyani vari kuDarwen ukwavo. Vanhu vari mumasango mhepo padziri kubata dzinenge dzichitaura kuti madii mandiendesa, uyezve unotonzwa imwe chiti pamberi Comrade Robert Mugabe zvichireva kuti kwavari achiri muhondo. Ndizvozvo. Achiri kutoona chimurenga chichita sei? Chichitotsva nokuti achiri musango. achiri musango. Asati auya kumusha kuti azive kuti hondo yapera. Achiri kungofunga ndichiri pai? Ndichiri pahondo. Ndakatoka kuti mutarisa face yemunhu anenge akabatwa nemhepo unotoona kuti zvakadi munhu ari muhondo. No nonsense face. Saka ndinoona kutungamiri kana vari vakatitarisa muzuva ranhasi nyika taane makore akawanda tawana kuzvitonga. Zvakonewa here kuti mari idzodzi dzimbodzi gore rino chete toda kungotsvaga mari yekuti vana vadzoke kumisha. Takambobudisa chimwe chirongwa zvakare tiri nzvimbo yeMount Darwen pane mapfupa evanhu vanosvika kuma500 ari musango. Uyezve mapfupa aya kwakuitwa zvegold panning, vamwe vakuti vacharasa mvura ikanaya yoyeredza. Ndinoona sekuti danho iroro kana risina kutorwa zvinhu hazvisombofe zvakanyatsogadzikana munyika kuti tinyatsoti tagarika sevana veZimbabwe. Izvozvo hazvibude. Tinoramba tiri munyonga-nyonga nezvinhu zvisina nobasa rese. Mapfupa anofanira kudzoka. Hatingapedza, hangapere ese, but kana tiine zvatinokwanisa kuita ngazviitwe zvinhu zvidini zvifambe zvakanaka. Ameno mamashoko amungadei kunge muchisira muri yeZimbabwe chinangwa chichirongwa chino tingatikuda kuongorora kuti todini vana veZimbabwe tinge tichigara zvakanaka, kudeuka kuropa kunge kusipo, kuvengana kunge kusipo, tichikwanisawo kuve vana vevanyamunhu tichitaura nezwi rimwe chete. Aiwa, tinotenda. Wamabito. Pamusoro regai nditi donzo ratinganyanyotaura nezvaro nderekuti kana tichitaura zvematongerwo enyika ari kutaurwa aya, tikasiyana nezvekuti pati yakati tikadzokera chete pakutaura kuti ari kuda kutonga nhasi neachada kutonga mangwana, ngaangotanga aziva kuti nyika yandiri kuda yacho iwe yakasununguka kare. Izvozvo
nyika yaari kuda kuti ada kutungamirira yakatosununguka kare. Saka kusununguka kwatiri kutaura ndekuti nyika yayedu isisu vanhu vatema, kuti izova yedu sevanhu vatema ndokwatiri kudzokera kuna mbuya nehanda, sekuru Kaguvi nana Chaminuka. Kana tichinge tavarangarira ivavo tikataura nezvavo, ivo votipa gwara, torega kuvengana, toita vana vomunhu mumwe chete, takwanisa kutonga nyika. Asi kana isisu tikange tangosarudzana chete, kusarudzana kwedu kwauya pakuti hatisi kurangarira vapi, nekuti kana mwana akaziva kuti uyu mwana wababa vangu, kutaura kuti taavanhu vamwe chete, hatisisina ruvengo, kutaura kuti chadya nhengi ndichadyawo. Toda kuti tizvitende izvozvo. Tabva ipapo tiri kuchidzokera zvakare pane zvataurwa nasekuru Gusvi kuti dai zvaikwanisika kuti tichikwanisa kuwana mukana wokuti sevanhu vanoita zvechivanhu kana kuti semasvikiro, vanhu vakaungana vachitaura zvenyika ino, vachikumbirira maringe nedzitsaona dziri kuwanika mudzinzira. Kukumbirira ikoko kukumbira kuvaridzi vanana mbuya nehanda ivavo kuti makatipa nyika ino hamuna kutipira kuti tiparare. Saka tsaona idzo toda kuti dzimiswe. Hongu tinogona kuenda kuita zveminamato, asi isisu vamwe kwatinenge tiri hatizoziva kuti zvine mhinduro here. Mhinduro hapana. Ndauri kuona chii chakaitika. Tsaona ichibva kiitika pana Sekapa. Chechi ichibva kudziyaukana vanhu vaungana mumugwagwa. Mangwana acho ichibva yaitika, imwe wachindoparara kwakutodzoka futi papi ipapo. Zvine chireo, ndio inonzi mhinduro iyoyo. Kuti aiwa zvamaita hazvisi ndizvo kurudiana chiwanhu apa. Ani mazvona. Saka zvinhu izvozvo zvese isi tiri kungokurudzira hedu kuti mukana tinozviziva kuti hongu takasununguka kuti zviite sezvatiri kuita nhasi, but mukana wenyika kuti upe mukana kumasvikiro kuti pazuva rakati, kana kuti musi wa3 August kana kuti musi wa3 June masvikiro ari kuenda kuzondosangana kwaRusapi, kana kuti vari kundosangana kumavhuradonha, kana kuti vari kuenda kwakati vanenge vakundikawo vakundika, asi vanenge vasvika ikoko vopanana donzvo rekuti nyika iwane gwara rakanaka rokuti tirarame kubva mumatambudziko, kubva munzara, kubva mumvura yedu, zvese zvatiri kusangana nazvo, matongerwo enyika zvese tozvitaura tiripo, tozvikumbirira kuvaridzi vakatipa nyika. Tisati tadzokera kuna sekuru Gusvi, tinoona kuna Mwatenzo aripo. Zvizise kunyika uye zvokuti mashoko enyu amungade kutaura pamusoro penhau iri mudariro. Kwandiri aiwa haisisi hatina akawanda, esi towanza kutera tiri mumashure masekuru wedu, tinongoteerawo mashoko anenge achitaurwa nasekuru wedu. Iri nhau yenyika yese kutaura kwavari kuita ikoko, tinozvikudza kuti kudai zvakwanisika kuitika izvo tapuhwa mukana kuti tikaendawo munzira imomo, murodhi imomo, tokwanisawo kuitawo chivanhu chedu kuti tichikumbirira kuvadzimu wedu kuti tigarewo zvakanaka. Todzoka padivi pasekuru. Maita zvenyu. Inini ndinotenda. Tinokumbira kuzvishuwa zviri kutaurwa nasekuru maringe nechiwanhu chedu dai chakosheswa. Chiwanhu chedu dai chaiswa pamberi kuitira kubvira kare nakare. Chiwanhu ndo chaiswa pamberi kubvira kumadzimambo chaiwo, masabhuku, mahedimeni ndo anopinzwa nechiwanhu. Saka chiwanhu dai chakosheswa maringe nemanjodzi dziri kuitika. Tikatarisa mumanzizi wanhu rokuti wane manjozu, hakuna anodzoka. Dai chiwanhu chaitwa, wanhu kare waidzoka. Iko zvino hakuna anodzoka, akatowa nenjozu. Saka dai chiwanhu chakosheswa, mbuya nehanda nasekuru Kaguvi waiswa pamberi, zvinhu zvafamba mune zvakanaka. Sekuru, tichiri pamuri pataurwa nevari padivi penyu nhau dzenjuzu idzi, tinepota chikumbira kuti mukwanise kuti patsanurirawo. Tine nhau yatakaita kuMount Darwin yevanhu vaviri vakafira mumvura, vanhu ava vakaita 2 days vari mumvura imomo, asi vese vakabuda munhu mutumbi wako ungori zvauri, asi wokupedzisira wacho aibuda ropa. Asi vanhu vaichemana madzibaba vaiti madzibaba ndo vauraisa vanhu. Vangave madzibaba here kana kuti ndezvemumvurawo zvakaitika pavari? Tisingatarise zvakawanda nokuti ndakanga ndisipo panzvimbo yacho, uyezve hatina kubvira tapasvika, asi tichida kutaura sezvazviri. Akasike kutanga vanhu vari kunyura mumvura,
waenda nana madzibaba kudarweni kuno vanhu vakaparara vanofana kuita zvokumateni here waenda futi kunobhabhatidzana. Funga iwo imimi kuti vanhu vanopinda pachidziwa chidiki 10 vanhu vonzi vanofa. Ndo patiri kudzoka paya tichiti isisu chivanhu chiri kudzoka chonzvengiwa nzvimbo tine nzvimbo dzimwe dzinokosha dzaakutambiswa zvisiri izvo. Tine vanhu vari kunyura vakawandisa. Pane vamwe vakabva kunyura kana ndisingakanisa panana bhindura. Koita vari kunzi vakanyura manji koita vamwe vakanyura uko. Mukada kuzviteedzera zvese nzvimbo idzodzo dzinenge ichidzi dzinoera. Madzimamba anofana kutora mukana wokuzivisa vanhu wanoita zvemanjuzu wanoita zvechii nokuti vamwe vari kuitirana zvemanjuzu vachinyeberana zvavo. Saka waenda kuya uku shwa njuzu dzine dziriko ubva watora. Ndichibva hangu nhau yenjuzu tichidzokera panhau yedzitsaona iyoyi tiri kuti isusu iyo zvinenge zvitatarisana neEaster holiday ndo yatiri. Matsaona edu anoitika munana Easter, munana Christmas, New Year, paindependence, ndufu dziri kuwanda nekuda kwokuti mota dzawanda mumigwagwa here kana kuti pane mhepo dzinosumuka munguva iyo yemaholiday. Ya tine mhepo dzinosumuka. Regai ndikutorera wane shamba. Chinoitika ndechokuti panotanga kufamba vanhu vakawandisa naidzo mhepo dzinenge dzakawandawo dzinenge dzidini dzinenge dzichisimuka. Wamwe ndopo vanotorawo mukana, wamwe wakaromba vanotorawo futi mukana upi kuti unzi musi wacho vanhu vanga vakadhakwa, musi wacho vanhu vaifarisa. Saka mhepo vazhinji dzinenge dzakawanda. Saka ndo patinokumbirirawo kumidzimu yedu kuti tine vana vari kufamba mumugwagwa wakawanda. Zvino vana vari kufamba mumugwagwa wakawanda warerutsirei, waoneiwo, wasunungureiwo. Ipapo ndo patine takuzamawo nokukumbira napo. Zvinoitika izvozvo. Apa ndofunga panotoda sekuru avo kuti vaende murodhi vaine hoshe vaita kuti vanenyu vakufamba tenzi. Ipapo ndo patiri kuchema napo. Tiona imanjika tikaenda mumugwagwa takadai so zvatingori izvozvizvi. Uyu asina hembe, uyu akadaro so, uyu akadai ndakadai. Toone patiri pakati perodha. Munoziva here kuti nyaya inotaurika zvakasimba zvokuti vanhu vanotanga kuti wauyawo mishonga pazodai handimuzisi pakazoitika tsaona ndiwo wakanga wachikonzeresa zvipi izvozvo. Ndo zvatakuchitokumbira direct, hatichakumbire takutokumbira kuna mukuru wenyika, nokuti tikakumbira tichitenderera baba tinogona kupedza nguva. Tiri kutokumbira kuti mukuru wenyika ngawatione watizivewo kuti tiriko wechiwanhu. Zvatiriko wechiwanhu tiri kukumbira kuti timbowanawo mukana wokuti tiitewo chiwanhu ichochi mumigwagwa iyoyi. Tikumbire kuwadzimuwo kwedu, tikumbire kuwadzimuwo pasi, tichiombera tichikumbirira kuti aiwa zviriko vanhu vari kutadzirana, vanhu vari kunetsana, vanhu vari kukanganisa hanzvadzi nehanzvadzi, vari kukanganisana, vari kupanana vana, vamwe vachiita zvinumina, vamwe vachiita zvino nezvino. Zvinofanira kuzvikumbirira, tozvikumbirira kuwadzimu otiregerera. Munotigona kutoona zvinhu zvichisununguka ende nyika ichitotongekawo zvakanaka. Ndinoona kakawanda zvikuru vanhu vachititi kwenyu weDrumas Media sei musingade kutaura zvematongerwo enyika. Isusu tichingotaura kuti aiwa munhu wese zvaanotaura everyday kutongwa kwenyika. Ukati wewe mukaka wadhura ndezvematongerwo enyika. Uyezve munhu wese ari kurarama munyika ari mune zvematongerwo enyika. Asi nhau yandouya nayo kwamuri sekuru kupatsanuka kwevanhu. Vamwe vari kuti uyo kwake, uyo ari kutaura izvo, uyo achitaura izvo. Zvofambiswa sei kuti nyika inge yakabatana? Ndinotenda wane shamba. Ishoko guru ramuri kutaura zvinototishungurudza nesu kuti mumwe nomumwe ane mufungo wake. Uyu apandukira uyu apandukira uyu. Asi somaonera angu zvese tinofanira kutanga tazviisa mumaoko ambuya nehanda nasekuru Kakui.
ndiwo wanochokuita, ndiwo wanochokuziva. Tinofanira kuzvikumbirira zvakare kuti aiwa, regai vana vashande zvakanaka, regai vana vatonge zvakanaka. Vari kutonga vachitonga, nyika yofamba mune zvakanaka, nokuti ikaita mhirizhonga, bopoto nezvimwe zvakadaro, hakuna chinobuda. Midzimu yopasi inotsamwa. Mataura soko rambuya nehanda, ana sekuru Kaguyu, ana sekuru Chaminuka, atingati ndo magamba edu ehondo yechimurenga, nyika yenga ichikabatana nango ene shoko rimwe kapa. Waitongwa panguva iyo iya, vanhu vakanga vari mukuti wachitongwa kudaro, naakanga achitongwa panguva yacho, waiteera midzimu. Waiteera midzimu, saka panguva iyo iya zvanga zvisinganyanyi kunetsa. Nokuti vanhu vaiteera midzimu. Kana iwo mbuya nehanda vacho mukabvunza, mukanzwisisa history yavo, kana kuti gwaro ravo nokumashure, pavakazosvika pakuurayiwa, wakatourayiwa, wachitourayiwa futi zvematongerwo enyika. Naizvozvo tichitarisa munguva yamataura iyi, toda kuti dzokei zvishoma kumashure. Munguva yehondo yechimurenga ichazotora Zimbabwe yatiri, ndinoona vanhu vaishanda nemidzimu ndizvozvo pakutora nyika ino. Ndizvozvo chaizvo. Sekuona kwamuri kuita, midzimu ichiri kukosheswa here muzuva ranhasi? Ya, vamwe vanoikoshesa, vamwe haikoshesi. Chaakunetsa ndechekuti iko zvinezvi mazuru machena ndiyo awanda. Kana tichiti mazuru machena tinorevera chinamato, ndo chadzoka chowanda. Asi haisi ndiyo nhaka yedu vanhu vatema. Nhaka yedu vanhu vatema ndeye midzimu, nhaka yevachena ndeye mazuruwo machena. Asi zvisinei, regai tichidzoke tichiti mumwe nomumwe haarambidzwe zvaanodini nei, zvaanoda. Asi mashoko andinoda kutaura apa ndeyekuti tikakanganwa zvekumashure zvambuya nehanda nasekuru Kaguyu, ndo pamunozoona zvinhu zvacho zvimwe hazvichanyatsofamba zvakanaka. Zvikakanganwa midzimu yedu chaiyo chaiyo, zvimwe zvacho hazvizofambe zvakanaka. Nekuti pfuti padzairwa, vanhu vaisa bute pasi. Waisa bute pasi. Zvanga zvakaoma. Zvakaoma. Nhasi unotagarika. Hazvichafungiwi. Hazvichafungiwi. Unokanganwa zvazuro nehope. Unokanganwa chazuro nehope. Ndava munhu ukadya ukaguta, unogona kukanganwa. Saka dambudziko rinenge rapo nderokuti taakukanganwa chivanhu chedu chakatiyambutsa. Kutaura kwatiri kuita kunoku, ndoda kukutaura chinhu chokwadi, ndisingada kutenderai. Kutaura kwatiri kuita kunoku, vazhinji vakuyeukwa, wawo mazuru machena. Handingati wanyangadza kana kuti pakati pari kunyangadzwa, asi kumashure ndikada kutarisa mitemo yakanga iripo, chivanhu chakanga chiripo chakakosha. Vanhu waiti kana vakienda kuhondo, waitotanga waisa bute pasi, wokumbirira kuvadzimu kuti akuenda. Shuwa nyika yakatorwa. Zvabva zvandifungisawo zvakare, mazuva ano vachivhaya vari kupa dzimotokari. Pane chivanhu akambopiwa here? Aiwa, uchiwana wasati wapiwa zvavo. Wasati wapiwa. Aiwa, vanozviziva vachavapa. Vachavapa, vari kuvaziva vanhu wavo. Vanofamba stage by stage. Vachienda, aiwa, hatingavati vari kunyangadza zvavari kuita, vari kugona kuno vanhu vavari kupa. Asi tinozviziva kuti wachange wadini, wachawayeuka. Vanozviziva kuti iyo nyika iyo inei, itorino chivanhu chakadini nai, chakasimba. Chitorino nzvimbo dzinotyisa, nzvimbo dzinozivikanwa. Dzimwe nzvimbo dzisingatotenderwa kuti vanhu havafaniri kuenda kunzvimbo ndevechivanhu. Pamwe vakazotika kuti vakapa imimi vechivanhu, zvobva zvanzi mamuona akauya akaromba, akazodii, saka pamwe vanozeza futi zvomatongerwo enyika hazvina kuromba. Baba, kuti nyika inzi yabuda, yakutorwa, nokuti inodzi yakatorwa neropa, mukukanzwisisa. Inodzi yakatorwa neropa. Nyika iyo inokuti inzi yakatorwa neropa, kuti munhu, nokuti tikada kudzoka kumashure, kuno vaiva inzi maovheti, handiti? Mupostori akapiwa. Wechiwa wakanga wasiri mapostori zvidhakwa zvakapiwa. Soronga akaita chi? Akarwa hondo chete. Saka zvinei nekuromba, akarombawo here munhu wacho, hatinei nazvo izvo, hatizvitsvake. Sekuru, kana muchiti imimi munzira munofanira kupota muchiendwa nevechivanhu, chii exactly chamunenge muchinoita imomo? Zvatinoita, tinosvika tinobika doro redu.
kana tabika doro tokumbira kwadzimu kunobikwa doro tinoza tinoita tinodaidzawo vanhu vechikuru pobikwa doro tabika doro tokumbirira tinogona kubikirwa kuno tinogona kubikirwa kupi asi tinozoendawo patinoendawo isisu patinokumbira panga pari parukowapo kungava kuri kupi chero pakasununguka pasingazokanganise vanhu kana mugombo tinoenda kana musango kana paruware kana mubako tinoenda kana muninga nokuti chatinenge chida kokumbira chete kuchiwanhu kuti midzimu yopasi tione kuti aiwa wana variko pasi topota chitifana kuti pota tichikumbirira kunyangwe kana iwo wakuru venyika kuti aiwa tichiwakumbirira kuwadzimu kuti zvinhu ngazvopera zvakadaidai zvikadai chizamano patinogona asi kana tichikumbirira zvatinenge tichita zvekuti vamwe vanodzama kudakedza kubvunza kuda kutadza kunzwisa kuti kukumbirira kuita sei regai mukomana amboedze kupfugama achiomberawo kuwadzimu kwedu muchiona zvinenge zvichiedza kuitika zvacho isunga kukomana kwayo vachangamire vari kuna Save vari kuna Zambezi nehanda Nyakasikana sekuru Kaguvi vachaminuka tauya kwere dzenyu tiri kuchema Changamire tsaona nzira dzawanda taiti vanhu vachapera nokurwara zvino nzira dzakupedza vana takuchema Changamire vavafiti navamhurai makati mwana atungamire uyu anotonga sei nyika ine gazi titapudzirei vana vasaramba vachitambudzika hondo nematambudziko zvakapera tasara nedambudziko remudzinzira toparara here netsoka takati tarerutsirwa pakufamba zvino tsoka dzakuparadza vanhu zvirerutsirei takupinda muzororo zvatakuenda muzororo toda kuti tidzoke takakwana sekuenda kwatiri kuita vari kufamba nevachadzokera fambai navo tizoridza mhururu kana tadzoka kwatinenge tabva Vachangamire ndicho chirongwa chatakati nacho mhuri yeZimbabwe toda kutenda zvikuru sekuru Gusvi nenguva yavatipa ndichidawo zvakare kutenda kushumba diki hanzi Nesh Junior AI wakamhondoro maita basa ndimi manga makabata muchina kana vanhu vakati pazoita ruzha mufananidzo haina kubuda zvakanaka aiwa vese vanenge vachipa mhosva kwamuri kana basa marova nemazvo aiwa tinopa kutenda sekuru Gusvi nguva yamatipa yakakosha tinoziva kuti munogara muri busy nebasa renyu ipapapa taita kukunyengetedzai kuti timbokurukura kanezveEaster imimi muchitaura kuti aiwa basa rangu rakawandisa saka ndoda kukutendai zvikuru nenguva iyo yamatipa kuti tinge tichikurukura tese nevadare venyu aiwa mwana omera shumba aisa zvanza tinotenda muri yeZimbabwe anga ari mafaro edu ekutandara nemi ngatisaka nemire zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Oh